Madoka Chirema Buja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rozororo romagamba zuwa rochigumi nombiri mumwedzi uno waiyenya mavhuvhu rekai tikupungurire zviri munhau dzanyasi wamunangarwa wagoimbisa masoja kuti vachavabhadhara mari yakaingidziwa pokare inokuvapa zvikwereti inokuvapa kana motika dzokuvatakura kuenda kumabasa. Rekai tione kana wambotadza kuzviita ipapa vanozozvikona chero vanonge vazvikonesiwa nei. Rekai tione kutoti masoja nemapurisa vanochema baka ndo vari kupuwa kamari kapa kungoti koso wamunangaro wavanobva wapa kana kama 50 kaya akambobva kupiwa aya. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Iwo masoja agotoreketa akati aiwa tiri kuita basa wendo huno takakwanisa kupedza zvimbambaira zvinosvika zvikamu makumi mapfumbamwe noshanu kubva muzana 95% landmines pachirungu. Kwaizvo zvimambaira zvizvi zvimbambaira zvakange zvaisiwa nowa British ka panguva yohondo tikati ewo zvisvino kana madando aiwa makona. Kureketa kuno wanhu wabasa vari kuimba watoita kunadzirira kuimba izvezvi vamwe watotsenura waya kureketa kuno kwai waya dziri kukwengiwa mhanduwe kuhedza kwaari kuita iwo mutambo wokupemberera magamba pokare nomasoja. Rekai tigoona kuti zvinenge zvidini waimbi wese wari ikweikweyo rekai tinyatsa kuzviona kuti zvinoitekaira sei. Apawo John mushaya wanhu atofunga kusimudza musoro kuti ashaya wanhu idi nokutoti pakaita kunyangariwa kureketa kuno agotoimbisa akati panopera gore mwedzi wambudzi takuuya tichikunyepai kuti takuita sei kuti tibise $, munyika medu tisare basi nomari yomazigi. Hoho mhandiwe ndipo unotoona totozo Zimbabwe ka inogara iri chamutengure vhiri rongoro mhandiwe nokuti palibe kana chisvinu chinoramba chiitika pamunofungidzira kuti ndofunga apa taita kudekara uchida kuti uturike makumbo pamusoro kudari wobva watogwemiwa epai uchida kuti ugarire zvisvinu wobva waona uri kugarira nhanzva pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti vachainga vachireketa sei nokutoti ipapa washoma wanga vari kufunga kutomboisa mari kumabhengi wanenge wakutochinja maitiro pokare kana wakatoda kubata kuti mari dzinotumiwa nevanhu kubva kunze kwenyika mhandiwe panenge panyangara wanhu vanotanda pokare kuita zviya zvokubatisana maenvelope. Rekai tione hedu kwazvinoenda kuti ndokupi kuziva kwedu paribe chisvinu ipapa. Kwaino hamwe kuno mariro kuState House nyasi nokuti wamunangarwa wakuchema ka mazuva akuchobva mhanduwe wekuti wabisiwe pakubva kuita Sadc chairman. Orerere mudiro wanga wachihuita uchairman hwomhanduwe dai waikona kutoramba wachienderera mberi waitoenderera mberi kuno apa panyangara. Asi rekai tione kuti zvinopera sei wakuenda ka kuMadagascar iwo uchairman hwacho. Kaiti kunyepa zvinenge zvichiitika ikweyo. Warairidzi paUZ vari kuramba mabasa vaye wagobisa mapepa awanga waturika kumatarhodzi mhosva kuti kwai wafana wari kuda kupuwa mapepa okuti wapedza kufunda wamisiwe. Heno kuti wazofungei ipapa. Rekai tigoramba zvedu tichiona kuti zvinenge zvipera sei tinenge tichikunyepai apa ipapa kwai OZANU-PF waingidzira vanhu 5 kudare ravo roCentral Committee. Vanhu 5 vaisiwa kwaindi Polite Kambamura, kuda kwasheta Gwirei, Christine Gwati, Joseph Serima naColin Ndebele. Rekai tione kuti vanenge vachiita sei pokare izvi zvimwe zvinenge zvichiitika. Tinokunyepai zvedu mhanduwe pazvinomburikapo. Mapurisa agoti vari kutsvaka wanhu wakabira mumwe murume waiwatsano wakabirwa mari inoita zviuru 4 zvemari yekuAmerica pokare nezviuru 50 zvemari yomuSouth Africa. Zvakaitika kuguta roBulawayo izvi zvinohwadza asi rekai tigoringa hedu kwainoperera. Bhangi roPOSB riri kuti iro rakaisa mari inoita mamirioni 13 chaiwo kuvanhu vakarima
koroni yomumwaka ochando tikaitione kuti zvinotikaira sei vanozvikona chete kuzvipedza. Tinoramba takalinga hedu tichizokunyepai kuti zvinenge zvienda nopapi chaipo chaipo. Kana zvaita kuti wapfumbure, aiwa nyika inenge yapfumbura. Ipapapo kare kuhange nyasi kwabikiwa magetsi kwaya anoita mamiriyoni mawati churu chibodzi nozana ano 1135 megawatts pachirungu. Kukaribha kukagaiwa magetsi anoita mamiriyoni 424 424 megawatts pachirungu. Wakazvimira gani kwaiwagaya magetsi mamiriyoni 50 58 megawatts pachirungu. Pabodzi kwaiaita churu chibodzi no501 omamiriyoni mawati 1617 megawatts pachirungu. Aiwa kuti makorokoto. Ipapapo kare tikalinga zvedu zvirikika zvomutambo, kwai masoja omunyika medu aja masoja okuzambia pamutambo wanga vari kutamba mutambo wokupemberera zuva romasoja wajawo kuzambia notuiri 0. Mbani agozvifungira kuti masoja akaende ichirema angauye kuzimbabwe kotamba nemasoja aiye munangaro. Zvinhu zvinochinja manduwe. Tikaitiramba zvedu takaringa. Apawo kwai anotambira mawarriors admira muswe ati inini aiwa bandichada kuramba ndakasungiwa muhwa wangu. Ndikaendibve kuchikwata choAFK Mariehamn chiri kuFinland. Hino kuti ari kuendepi tinoramba takaringa kuti anenge achienda kupi tichizokunyepai. Tikaringa hedu dzirikitika pasi rese kuti anda kureketa kuno kwai dzimba dzakugariwa naiye guputa dzatengesiwa nohurumende South Africa mamiriyoni 34 chidimbu 34.5 million rands pachirungu. Apa paripo ari kuziva kuti mbani atengesa mbani atenga nokutotika mutemo unobvumira kuti vanhu vazikane zvakadando. Apo panochanja chopfene. Rikai tigoramba zvedu takaringa. Unokona kuona zvabenhutsiwa kuwaridzwa. IDV. Rikai tirambe takaringa manduwe. Apawo imbayo bazi rinoringano zvomunyika yeSouth Africa, Home Affairs pachirungu. Kwai kuGermiston manduwe kunzvimbo ikweyo kwaira godhoma mwoto manduwe rapisiwa nevanhu vangu vakaita kutsamwa kuti kwai mukuda kutiburitsa munzvimbo yatiri kugara mahara sei. Paifiriga daido yatakazviboira iro ndo yamai kutibisa hurumende kunota kupisa. Pakanyangara apa. Ipapa unotoona kutori nevamwe vanenge vatoreketa kuti inini mapepa angu abva apisiwa ipapa. Ndandino mapepa angu akupisiwa kuna abva apisiwa nokuti paribe kana chaburika imomo. Tikaiti goramba zvedu tichiona. Chikwata chobhora choRoyal AM kwai chagonzi chibhadhare mari yachagopuwayo mamiriyoni 21 kukambani yomusunduzi municipality wakomana. Kanzuro yange yaisa mari kuno ipapa Royal AM. Zvinokona kuinyangarira. Rikai tirambe takaringa hedu kuona kuti zvinoenda nokupi. Pokare nyasi muSouth Africa kwai vanhu vari pemabasa vari kusvika zvikamu 33% pachirungu mumwedzi mitatu yasvika mwedzi wachikumi. Pakanyangariwa chaipo pakanyangariwa. Jabulani Kumalo kwai agototi ndikuendesa Zuma kudare ropamusoro rinoringana nezvebumbiro romutemo kuti ndipuwe bato roMK. Idi heno kuSouth Africa kuti zvii zvinonyatsakuitika. Dai kuri kwedu takutoziva kuti akaenda kohwina nokutoti vanenge vakuda kakuparadza. Handiti makaona mahwinire akaendoita ana Chabangu vanhu vangu varibe kana kuzikana nokudii. Ndo zvinongoitika izvozvo. Kune ipapa muSouth Africa vanenge vanozombozviramba. Rikai tirambe zvedu tichiringa kuona kwazvinoenda. Apa kambani Ethiopian Airways aiwa kwai yaita zvinhu yanyorerana pasi noAfrican Development Bank kuti wagobatsirane kutsvaka mari nokuona kuti mari yacho yauya chere yokuwaka nhandare yondege Bishoftu imo munyika yeEthiopia. Tikuti makorokoto.
Homwe nyika Norway inochengeta mari dzavo nokuisa mari dzavo kumakambani akasiyana siyana, sovereign wealth fund pachirungu. Kwaiya goti aiva taakudaba ukama nevanhu vekuIsraeri wanyanya kuita mutsepwede wekuuraya vanhu nokugara shana akadzitape nokudidi. Regai tigoona kuti ndizvo cheri zvauri kureketa kana kuti vari kutofungawo kuti vari kubata vanhu kuusu. Tinenge tichikunyepai ipapo. Nigeria iri kufara ikati isusu tino vanhu vatauraya wakati wande wande kunzvimbo yoZamfara state. Regai tigoona kuti vari kufara chere nezvawaitazvo kana kuti paribe chiri kufadza. Chedu kuringa tinenge tichikunyepai kuti zvikutekaira sei nopapi chaipo. Tiri ipapo haiwa tagumira pano ndini wenyu Mhandiwe Onhau.